Aiwa, mushinda home is the best. Norva ngoma. Aiwa, ranza robisa. Chikaranga chona kizamani. Aiwa. Nyangwezo zvitasaone mvura yakutona. Aona denga rabvuma. Nekuda kuti tarova ngoma. Aiwa. Azotendwa guys. Tiranga tichita izvozvi. Wapaona mai. Makore ose. Ndo kuti Zimbabwe zvo. Ari wapaona mai. Ndo nyika yedu. Bobo ya chitandera vose ani maisi. Ari wapaona mai. Aiwa oyo. Tikasadero. Yeah. Nemadzinza anotiza. Icho vanhu vakuru vokutanga. Takangova tongogara panapa isu. Hapana nyaya. Pakazova zita rekuti tongogara riya. Asi taingogarawo asi hatizive kuti tiri kubve nepi tichiinda nepi. Aiwa. I think guys man. Nyika inotova nevene vayo. Anu mabona man. Ngogariwa futi nevene vayo. Vachita zvinhu zvinodiwa nevedzi vayo. Anu mabona man. Kugara nyika ine vanhu vayo kasi. Saka tovangwa kuziva kuti yakabvepi ikaenda nepi ngoma ikarovwa isusu tobva taita chikaranga chacho. Alright guys ndonga muri kunzwa this is a village header vanonzi Mr Muswava nditika right na Rastaman vanova vanorova drum player right musangoreza rima Mr Muswava village yekwa Muswava nditika right aone village header right nyika ichivakwa nevanhu vayo nditika na Rastaman kuda kwasiyani Chipango. Yeah, vanorova ngoma right. Nemchinda wa Mondoro, my home is the best. Yes.